Makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndoitwa Mashawo. Ndauya nenyaya yekunetsa panapa yemwanasikana akajoneswa satanism kuchikoro neshamwari dzake kubvurikidza nechikafu. Vakazoenda futi kugweru uko kwavakanaromba mushonga wekuti vagone kuvatakita varume vanenge vane mari. Zvizhinji zvinzwe nemuvhidhiyo tinotevera. Satanism ndakaitanga 2015 before Saturday kunaka. Ndiri kuchikoro neshamwari dzangu. Satanism ndakaijoina through kushare chikafu nevanhu. Kubanira kuna Satanism. And then tabva ipapo ndakazosangana kumashamwari angu emuraini mategasana navo vakazondiendesa kumanga yekugweru yakatanotora mushonga yekuvatracta varume. Komanga iri pamhanza pakwe? Komanga iri pamhanza pako? Mike iri pamhanza pangu ndevatracta varume vane mari. Komuntu wakatana naye? Komunhu wakatana naye. Waiti wakatana muda yonze kuti uyu. Kuti wakatana munhu wotoziva kuti uyu. Uya nakopiri uya libe. Uya nemari uya hana. Unozvona tani izvozvo? Unozvona sei izvozvo? Zvinongoya mandiri. Ndinongofira kuti uya nemari uya hana. Bwino. Zvakanaka. Apa manje. Iwewe. Avo anokupasa ngwana chanje kachitika. Ambuya vakakupa mushonga awo chii chakaitika? Adapasa nyoka. Akakupa nyoka. Leo weka. Taura tini. Ababuya vakandipasa nyoka pandakane shamwari dzangu. Vakakotipa mushonga ndakamwa. Mushonga wandakamwa Wanda banja. Leo tipe. Ndakamwa wechimidzi. Ndokazvinesa nyoka mudumbu. Wachita nyoka? Mangwana yako wakapaswa nyoka? Mushonga wakapiwa iwo wakazoita nyoka uyo. Ndobva kupasa shunge funa amuna. Lakire kuti upiwe. Mangwana yako kumpasa kuda amuna arume. Shungu, mushonga wakapiwa. Mani muntu wewe? Shungu. Kuti ufuna ndani choka? Ndiani koyo? Yo choka. Ufuna ndani wewe? Para choka. Iwe ufuna jani tutuka. Waita tani? Waita se. Wakasari kai mudugu newa nyoka yoyo. Newa unya kudaba mistake. Wakwesa nyoka yoyo. Waita tani ngani? Tani waita ukamenya na amuna? Sei waita walalwa nemurume. Nyoka ndiyatenga masipeme amuna? Nyoka yotora masipeme varuma. Pai tora masipeme varume. Ainoendesa kuna mbuya vaya. Vakatipa mushonga. Waita ukatana munhu wamtora kubusiness? Waita wakatana munhu wamtorera mari? Vaindipa vega mari iyoyo. Kubusiness? Mari. Avaipa ma 200 ma 500. Bwino. Iwe musikana. waitana na amuna? Pongo chifambidzana nevaruma. Kuchitanana bwino. Muchidanana zvakanaka. Kuchajera kodiri. Kuchivadyira mari. Vamwe vachibhoroka. Waita ukagumbuka iwewe muti wangotana naye wotokukubaita tani? Waiti wakagumbuka nemunhu waitana naye chii chaitika? Ona agumbuka nemunhu wandaitana naye. Edanga ane mari. Business rakaita down. Waita kutani wenda pakama pako? Waita sei nemurume wako? Waitaura chii kuti tozosvika kudaro? Okay, padaidaro ndaingotaura kuti hazvichapera izvi manje. For sure ndozoitoiti. Bwino. Apa manje. Iwewe. Nankani yako satanizimu? Nenyaya yako yeusatanism. Ukasitana munhu satanizimu pakutengera power lako. Iwe wakazodana nemunhu satanist akakuteerera simba rako. Chai chakachitika aita tani? Aita sei munhu? Kuti akutengere? Kuti akutorere simba rako iwe. Munhu pandakadana naye. Before sanadana naye munhu uyu ndaimbodana mwakomana vachininyenga. But pandakazodana nemunhu uyu hapana mumwe munhu wakazondinyenga. Kwakanaka vanhu vese vakatanga kunditiza. Vachiti pokuonekwa munhu toku watabva kuwa kucha. Aita kafudza ringi racho?
aita akafuriza ringi rake aita tani aita sei chii chaitika akafuriza ringi akafudza ringi aisheka musoro wake aitaura ega akananda akafuriza ringi pomwe aifuriza kudzasi kwako akananda agona nayo apa namukwara yacho toti zvifungo timarichi tuloti zvifumuke chii chaitika kuti asati araniwo tanga akufuriza uzasi kwako handizivi kuti aitira chii aita maminiti aita 10 minutes achikufuriza kudzasi achikufuriza uzasi kuti nekana satanism nenyaya yesatanist here kana kuti chii chaitika kuti akufuriza uzasi handizivi because iye nemusatanist kumwe aitira kusatanist kwake yokazvidzata kuti musatanist yokazviza sei izvi ndakabvizira pama-actions aiita kuti musatanist bwino zvakanaka iwewe nemankwara yako une mushonga wako kumambuyo kumashure kumashure uku uchitanana navantu uchidana navantu ukazoenda pabhendi panagara kukweko kumweko wakazoenda kubhendi pamba negara kukweko pomona imba ndawandisa pamba nevaimbi vakawanda wachitatani chii chakaitika ipapo une mankwara yako uchinangala anturume ione mushonga wako uchiatracta varume uchimutarisa okay panekena kubhendi ndakatotana nemari chete wakwenda kubudizikasi wakabuda nemari ibhendi mari yandikabuda nayo kubhendi koko handida mutomboreva nema pana mari yandikabuda nayo pabhendi ro andakaita chani chachitika chii chakaitika ipapo kuti naivo vatata vanhu vainditengera doro chete udabhagara kobiri uone wakabhadhara mari here kupinda ukoko kana kweta ndinobhadhara mari ndakatopinzwa naivo kuvp bwino apo vaimbi uno muzimbabwe usale madzita asi uda kuti mutaure mazita pavaimbi vemuzimbabwe nevanhu anakobiri udatana nangasi nevanhu vane mari wakadana nevanhu vangani nevanhu vaimbi vemuzimbabwe asi usataure mazita vaimbi vemuzimbabwe hapana ndakadanayo kwana kobiri kwavane mari vane mari nevanhu 2 vanokupasa kubizingasi vakupawo mari vaindipako ma30 years kuchena mberi bwino ngane kupana nkana yayo chani saka iyo nyaya panapa chibwera patiuka nengu udabatswa tanda nkani udabatsirwa sei pandau yapanapa ndodabatsirwa nyanga kamira zvizikanai ndodabatsirwa kubvisa mweya satanisi ndoda kubatsirwa kubviswa mweya wesignature